Hello guys and welcome to Zimzans TV. This is the best TV giving you updates concerning celebrities, socialites, businessmen, sportsperson, comedian, etc. This is the best place where you get updates concerning zviri guys munyika and abroad. So panapa guys ndinokupa nyaya dzese maiziya. So if you're new to this channel, please subscribe so that you won't miss any updates pamberi apo. Zvatinenge tichikanda haupesana nazvo unosangana nazvo maiziya ugara uri pa-update nevamwe. So inyaya yatiri kuona guys iri kuitika kuZimbabwe inyaya yaforomani vakarara nemukadzi wemunhu. Foromani varara nemukadzi wemunhu. Foromani mukadzi wemunhu akabva abuda nyoka. Nyoka iri pamubhedha apo handichakusiya muchiona vhidhiyo racho. Zvakaoma guys. Zvinhu zvinotyisa guys. Vakadzi vevanhu havabatwa komana. Vakadzi vevanhu havabatwa vakadzi vevanhu. Please respect vakadzi vevanhu because zvine makuva zvokudana nevakadzi vevanhu. Hauzivi kuti munhu akaitei mukadzi wake. Iwe usvika uchinyenga mukadzi wemunhu. Unogona kunamira, unogona kuona zvinoshamisa because these days vanhu vazhinji vakugadzira vakadzi vavo. So kana ukaita mafanizi zvako nelife yako amawana ako guys, vanhu vari kugadzira vanhu for iwe. Saka itori yambiro kuvarume vese vanoita chigore kuti ukanza munhu achizvana munhu achita ari married wane murume nevana vakasiya kumba, please be careful guys because ndikutaurirai mawani chaiwo mawani. Hauzivi zvinoitika, unoona kuti uchitry ari first time yako kutora chigore vaiziya uita wana zvinoita sei wobva waona aizve ndatonamira naye. Next thing chii social media, makamera, humiliation, kuvana, matezvara, hama dzenyu papublic rakumana. So pakaipa guys. So ndichakusiya muchiona video iroro. So thank you so much guys. If you're new to this channel, please subscribe to Zimzans TV. This is the best TV giving you updates concerning zvinoitika zvese apa. Ndinokupa zviri fresh guys. So if you're new to this channel, please support our channel, subscribe to our channel and follow us so that you won't miss any update. Thank you so much guys. Muri Zimbabwe makadi kune chishamiso chaitika mukati menzvimbo ino zvandikatyamadza zvikuru. Kune zvinhu zvinoshamisa zvinoitika mukati menyika ino. Ndofunga ndapinda mukati menzvimbo ino, mukati menzvimbo ino yeKaroi. Pane chiitiko chaitika chakatyamadza vanhu chokuti tine mhuri iri panapa pai. Uyu ndi foromani pano paPlaza. Zviri kunzi pane chirombo chaonekwa mushure mokunge foromani vakuda kurara nemukadzi wemuridzi pamubhedha. Muri Zimbabwe zvinotyisa, zvinoshamisa zvinoitika mukati menzvimbo ine Zimbabwe. Vanhu vanotaura kuti uroyi hauko, mashiripiti hauko, zvinoshamisa hazviko. Asi ndashamisika nyaya yekuti mukati menyika ine Zimbabwe pane chiitiko chaitika chenyoka mushure mokunge foromani ava vakuda kurara nemukadzi wemunhu. Baba makadi tinosimba chii chaitika nhai baba? Ndiri kuzwa kutya kuti ndame ndichitaura nemi. Chii chaitika ichi? Muri Zimbabwe ndasangana nechirombo ichi mushure mokunge mandada kuvata nemudzimai uyu. Ona ndinaye munhu ndinoshanda paPlaza pano. Handina kuziva kuti mudzimai uyu akagadzirwa kuti asi ndane nguva ndichidanana naye. Ndazongoshamisa kunisaka nechirombo chakadai so. Zvakaoma zvikuru. Sekufunga kwenyu mimi muri kufungidza kuti mukadzi uyu akagadzirwa, murume wake uyu anogara kupi? Murume uyu anogara muno muPlaza muno. Tinoshanda tisi paPlaza rimwe chete. Maitoziva kuti munhu uyu mukadzi wemuridzi? Ndaitoziva zvangu. Ndonzwa kutya zvikuru. Regai timbonza vamwewo vanhu varipo. Baba makadi tinofara makadi zvenyu. Chii chiitiko chaitika chiri kukatyamadza zvikuru chechirombo chandaona? Ndaona chirutsa sadza. Chii chiri kuitika baba? Baba, zvaitika ndezvekuti ndatofonerwa naforomani paPlaza pano achinditi uyai kuno ndakundikana kubuda mumba. Ndasangana nechiitiko chekuti paitika nyoka mushure mokunge ndakuda kurara nemukadzi waanodanana naye, anova mukadzi wemunhu. Imi munotozviziva kuti munhu mukadzi wemuridzi? Chokwadi ndozviziva. Asi nhai foromani, imi munhu makatanga kudanana naye rini mukadzi wemuridzi uyu? Ndisikade kutaura zvokunyeba. Ndani gore rapfuura ndichidanana naye mudzimai uyu. Gore rakwana muchidanana naye mudzimai uyu? Ndonzwa kutya zvikuru nechiitiko chakafana chaitika paPlaza pano patasvika. Saka imimi pamashedzwa muchiuya panapa,
maona nhau iyi yakamira sei? Zvandiomera ndo zvapa kuti ndizodedza vanhu vose vari panze apa nekuti ishuwa ndaona panze pachadza kuti pakazara vanhu vakasiyana siyana. Hei, rekatimbonza kuna amai vacho. Amai makadii? Amai vacho vari kungochema. Amai musachema, zvatongoitika izvi. Makadii amai vangu? Hei, imimi amai, foromani ndanzwa kuti manzi mukudana foromani ava. Zvino munozvitorawo seiwo amai? Muchiri kukwanisa kuramba here muchiendera nemusha wenyu kana nemba yenyu? Asi imimi imba yenyu manga muchiri kuida. Asi imimi mune zvimwe zvinhu zvamakaitwa naforomani ava zvazoita kuti muzosvika panguva dzekunyengetedzeka kusvika pane zvaitika apa. Zviripo zvamaitwa naforomani. Hei, zvii zvamaitwa naforomani zvekuzosvika panguva dzekuti imimi muzosvika panguva dzekutadza kuchengetedza imba yenyu, zvekusvika panguva dzoda kufambidzana naforomani ava. Hei, muri yeZimbabwe ndifunga muri kuzvinzwa kuti amai vaidana foromani vaine chinangwa chekuti vaiti murume wavo akanga avimbisa naforomani kuti achapromota achipa mudhudhudhu pano papurazi. Hei, baba nyaya muri kuinzwa here? Ndiri kuinzwa nyaya yacho yakaoma. Munozvitorawo sei imimi nyaya iyi? Takaipa, handina neri muromo. Hei, nhai foromani, mashoko api amangada kusiyira mukati menzvimbo ino yemhuri yeZimbabwe? Muri kutoda kutsanangura kuti kudii pamhuri yeZimbabwe musoro penyaya yekupfimba vakadzi vanhu? Apa ndimi foromani, munoremekedzwa. Munozvitora sei zvinhu izvi? Ndisingadi kutaura zvekunyepa kumhuri yeZimbabwe. Chipfambi chakashata, chinhu chekutanga. Chechipiri, tisingadi kunyeperana. Vanogadzira chokwadi variko ende vanokwanisa kuzvigadzirisa variko. Tanzwa kuti isusu murume wacho auya. Murume wacho wamai ava angave ari kupi? Ndoda kuti nditaure nemurume wamai ava. Murume wamai ava ari kupi? Aripo panze. Saka nhai baba, ndanzwa kuti muri murume wamai ava, ndokumbira kutaurawo nemi. Baba makadii? Tinosimba zvikuru kwazvo. Ndimi muridzi wemudzimai uyu. Chii chakaitika baba? Chii chakaitika baba? Ndikunzwa kutya zvikuru kuti muri kuona imimi pachiratidza kuti pane chirombo chaonekwa pamudzimai wenyu. Chii chakaitika baba? Ndizvozvo chakaitika ndechekuti inenda ndichiona mafambiro emudzimai wangu naforomani. Baba wada kutochema, ari kurwadziwa nemudzimai wavo. Kuti pane zviri kuitika pakati pemudzimai wangu naforomani. Saka ndiitira nyore kuzvionesa kuti tinoshanda tese papurazi rimwe chete. Asi nekuzviona kwandaiita kuti nditaudzane naforomani ndaiswa kuti basa rinogona kupera. Saka ndakazopiwawo nhamba neumwe munhu dzamadzibaba Norest kuHarare kuSouthern Park. Madzibaba Norest kuHarare kuSouthern Park. Ndizvozvo. Hei, ndakapiwa nhamba dzawo nemumwe munhu ndikadhairektwa kuendako kwavanogara. Mukatosvika kuSouthern Park kwavanogara kwacho ikoko? Ndikasvikako kwavanogara ndikataura navo kuti pane zviri kuitika pakati pemudzimai wangu naforomani wekubasa kwatinosenza. Saka ini ndikuda kuti mundibatsire ndizvionere ndega zvibude pachena kuti ndo zviri kuitika pakati pemukadzi wangu naforomani. Saka madzibaba Norest wakandigadzirira zvawakandikadzirira, vane mushonga wawakandipa wawakagadzira wakati zvichabuda pachena muchazvionera mega. Hei, Zvinova runyoka, mushonga werunyoka wawakandigadzira wakanditi zvichabuda pachena, musanetseke, ngai munoita zvamunoita. Muri yeZimbabwe muri kuzvinzwa kuti madzibaba Norest ari kugadzira mhando yerukau rwenyoka, rwerunyoka. Ndizvozvo. Wakandipa ndikauya kumba ndikagadzira zvandakagadzira ndakanyarara. Ndisina kana kumboudza mukadzi wangu kana zuva rimwe chete randakambotaudzana naye. Kana kutsanangura mudzimai kuti mudzimai mamugadzira nerunyoka, mukadzi ari kungochema. Kubva pandasvika panapa mukadzi ari kungochema, ari kungowiwidza. Hai, muri yeZimbabwe ndifunga munoona chiitiko chakafanira chiri kuitika ichi. Ndikachamadzana asi ndichinzwa